Mukomana anonzi Promise Mkwananzi ojoinawo achiti aiwa zviri kutakwa neANC aiwa kunyika yeSouth Africa nezviri kutakwa nemamwe maprominent activists vanobva kunyika yeZambia achiti aiwa ndicho chokwadi vane mashoko anotakwa naPromise Mkwananzi anouya achisimbaradza panapa sanabina mashoko ati anodibwa subscribe or like kuti na on the bell icon Promise Mkwananzi munomudzwa ndiyemwe aid anozonchamisa antu amasvika kuti change the avenue. SADC cannot come to Zimbabwe on the back of all this madness against the citizens. Mr. Mnangagwa is unfit for SADC leadership. SADC citizens won't be safe. Mashoko anoya atinyora. Mashoko aya anoya achimanyora achi reply aiwa newspaper page repa handle re electronic NCA rakanzi torture claims in Zimbabwe drive calls to move SADC summit. Anoya achi reply achi support their headline ravakutaura achiti torture and abduction zviri kutika Zimbabwe zvakuita kuti aiwa the summit ndege kuva safe. Ndobva anovapindura mashoko atabva kuverenga awo. Tudze mafunguro enyu munoti kudika musoro mashoko aiwa Promise Mkwananzi. Inangomese section medium to the mafunguro enyu, subscribe, like, on the bell.